Tiri kusangana zvekare pano pa Sly Media TV nevhenyuro iri kukura zvisina ani akamboona an average of 1,000 subscribers pasvondo pano pa Sly Media TV. Aiwa tinotenda zvikuru nerutsigiro rwamunotipa, ngazvirambe zvakadaro. Tine nyaya dzakasiyana siyana dzatinowana kuma prisons, dzimwe dzatinowana munharaunda dzatigere, dzatinofonerwa nevanhu panhamba iri pa screen iyo vachitaura kuti aiwa kuno kwaita nyaya yakati. Nemiwo makasununguka kwese kwamuri mukati menyika ino yeZimbabwe kuti mutiudze kuti guwa riri kwenyu nderipi. Isusu wose vanhu ve.com vanofarira makuwa, kungoti chatanzwa tobva taudza nyika yese. Makasununguka kuti mupote muchitidaidza muchitiudza kuti kunoko nyaya iri kupisa mazuva ano ndeipi. Vamwe vangabvunza kuti inyaya dzipiko dzamunoda, zvinoyera, zvinotyisa, zvinoshamisa. Tinenge tichida kuti tinzwe nezvazvo zvinenge zvichiitika kunharaunda dzamugere. Kana kuinewo zvekare vanobatsira vanhu, vanga vanoita matare, vangave madzibaba, vangave vanhu vanoita machechi, mapentecostal churches, vane chiprofita, vanonamatira vanhu vane simba, munogona kutidaidza kutiudza kuti muri kupi, toya toita matare, toya tonzwa kuti munozvifambisa sei. Chikuru chatiri kubvunzira izvozvo ndechekuti vanhu vazhinji vane matambudziko akawanda. Saka tikaziva muZimbabwe yese kuti kuGuruve kunani, kumasvingo kunani anobatsira vanhu vakangoziva zvinoita kuti vanhu vari kure kudhuze nekunenge kuine munhu anobatsira iye vanenge vakuenda pedyo, pane kuti vanhu vese vangonanga kuno kuHarare. Kana muri kuSouth Africa zvekare muchibatsira vanhu, tiudzei kuti munobatsira muri kupi, munozvifambisa sei, kuitira kuti vanhu vazhinji vari kutsvaga rubetsero vari kuSouth Africa ikoko kana kuUK vagogona kuziva kuti vanoenda kupi. Regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Iye zvinezve ndina gogo toti Madhuve, kana kuti gogo Dhuve, chero zvamunenge mangotarisa. Nhasi tauya navo panapa kuti tizokurukura navo tichinzwa nyaya yavane umbowo hwakanyanyisa uye huzere hwekuti Bolt Carter akaregera sei kubva pakuti prophetess kana kuve muprofita achitanga kuita matare. Regai ndivachingamidze muchirongwa. Gogo makadi? Kwasiwai makadi zvenyu? Aiwa tiripo makadi. Iwe mamutaura kuti muri kuenda pachivhitivhiti kekutanga. Chokwadi. Aiwa zvakanaka zvazvo. Chokwadi iyoyo. Aiwa nhasi mauya tizotaurawo makuhwa echokwadi. Aiwa icho ichokwadi chazvakaitika. Amunoziva handitika? Ndinozvitamuchera. Tingangoda kutanga tisati taqualifya pakuti Bolt Carter akasvika sei kwamuri, nyaya yakafamba sei yekuzoti abve kuchipost kuve muprofita achinoita zvematare. Toda kutanga kuziva nezvenyu. Kuri kuti munhu achibvunza nezvekuti imimi munotaurwa kunzi munogona kusvitsa mudzimu wemumwe munhu, imimi mumbori ani kumubandiko retsika dzepasi chigare idzodzi? Makabva nekupi? Inini ndakaberekerwa kuChifu. Ndiri mwanasikana wokutanga mumhuri medu. Mukati medzinza redu ndakangokurawo tiri muchipostori tichinamata. Asi mukunamata umu nekufamba kwenguva ndawanikwa ndaita sendinofunga kuti ndikaona munhu achifamba ndigonongonosvika kutaura kuti imeme itai zvakati. Ndaisaziva kuti zviri kubva nekupi. Ndaive munhu aihakira vanhu vanorwara. Ndaisaziva kuti zviri kufamba sei. Asi nekufamba kwenguva mumachechi unenge wakuzoudzwawo pamweya kuti zvakamira zvakadai zvakadai. Mune matare amuinawo. Asi ini ndaizviramba manje. Handiti izvozvo ndiri mwana wemupostori. Sekuru wangu anga ari muprofita mukuru, saka haa izvozvo handitombozviti. Wozvitora kuti nyaya yakatanga kutaurwa mukatirambawo kuti ndaitozviramba kuti handite zvakadaro, handite zvemashavi. Ndaitotuka. Saka zvinotaura kuti mune experience yezvinotuka zvemashavi izvozvo zvine zvechipostori? Ndinotenda kudaro. Titaurirei tinzwe. Makuru aimuri muchipostori, mazonzi mune dare riri pamuri, zvakazofambiswa sei? Nekuti mutaura kuti dzinza venyu vakanga vachinamata, ive dzinza ndo vanofanira kuomberera kamatare iwayo nemidzimu, nekuti saka zvakazofamba sei? Saka ndiri muchechi
chaindinetsa maprofita anochema nemweya inini ndasingacheme nemweya ini asi ari pakati pekuchema nemweya akataura tsananguro ndaitonzwa izwi rinondondudza kuti anga achida kuti zvakati asi ari kutya kutaura zvakati inini ndandisingazisi manje ndaibva ndasimuka ndotaura kuti ava vanga vachinzi vari kuda kutaura zvakati asi vatya kutaura zvavanzi vataure saka vanhu vakatanga kunditi muprofita ndichitaura munhu akauya achirwara serious ndaigona kusanamatira nemazwi ndaigona ngomubata ndomuti chipora munhu obva apora kana anga asingakwanisi kufamba ndaingomubata ndomusimudza ndotomuti chifamba otofamba saka ini ndaizozvibvunza nerwese kuti ko simba iri riri kumbobva kupi saka nekufamba kwenguva ndakazoti tiri pachechi nguva yekuti vanhu vanamatirwe kana kuti pakaita murwere ndaitsva zvokuti ndinenge ndichida mvura kutsva kwanenge ndichiita ndendisingatodi mvura yekuti 1 bucket panenge pachitoda kana 12 buckets zvokuti pasowe pandainamata paigara paine makati emvura nemabhaketsi anenge ari kumabhegi ndikatanga kuti ndikuda mvura ndaitovati ndidirei mvura kusvika mvura iyo ndanzwa kuti yamandiri yapinda ndochitanga kuita basa ndichiita basa kudaro ndakazoita nguva yekuti ndairota ndichiunzi nguva yareba usina kuita mutambo saka ndabva ndatanga kuti hazvisi zvesatanism here izvi ndichibva ndafamba ndakaenda kwaMarange kwandakaenda kuna mbuya Marange vechechi yeMarange yepositori yemazudai ndasvika ikoko ndangoti ndichisvika zvikanzi titambire manjuzu ndakanzwa kuvavenga kuti mbuya vanonditi manjuzu inini vakati ndine urombo mwanangu pauri pane zvinhu zvitatu une mudzimu une manjuzu une mweya mutsvene asi izvozvoita kana ukaridzirwa ngoma uchashanda uri kumudzimu kuchivanhu asi ukasaridzirwa ngoma zvikabatanidzwa uchashanda nezvinhu izvozvo auya uchamushandira semawira aita semapiwirwa awaitwa iwewe ndakabva ikoko chavakandipa ikoko imvura yavakanditi chinwa mvura ine kuti ndakaenda ndisingakwanisi kudya chikafu ndandisingachadya ndane 1 week ndisingadya asi kuti ndizotadza kudya ndaiti ndakagara ndainzwa kuti ndiri kufema nekusero zvinoita fishi zvizvi ndobva ndanyudzwa pasi pechi mumvura ndakatogara ndisina kurara ndaiona first time ndakanyudzwa ndibva ndanyarara murume wangu anga akagara parutivi kechipiri ubva ndanyudzwa panana ndiri kusvipa matope but handinombobva panapa ndiri kurwara kaini ndambodya madhaka ndobva ndaudza murume wangu kuti inini ndiri kusvipa nhope panapa asi ndiri kuona ndichinyudzwa pai mumvura pasina nguva akabva afonerwa nevamwe vainzi vamachuru vaigara muHarare vakati hanzvadzi muroora anogona kungofa izvezvi ari kudzipwa nenjozo kosei muri kuramba kutambira zviri kudiwa haana nguva izvezvi ndopakataura kuti munhu wamuri kutaura atodzipwa kanzi kwira tiende kwaMutare ndopatakanobuda kwaMutare tabva kwaMutare ndakatanga kuti ndichibatsira vanhu ndinogona kutanga kunzwa kurwara kutoita serious ndopazvakanzi pari kudiwa munhu weukama agamuchire zviri apa ndakaenda baba vangu akaparara ndiri grade 1 saka kuna naba mukuru nanaba munini vanovandowana baba vangu ndakabva ndaenda kuna baba mukuru taenda kuna baba mukuru vakabva vati manje isusu takunamata izvi kuti tizvitambire pamwe madhimoni ekuchechi kwenyu chirege titange tafamba takafamba zvishonaka takafamba kuvanhu vanokwana 5 vari vechipostori takaenda kuchipostori taenda kuchipostori takazoenda panewe kupedzisira 3 vakataura zvimwe chete 2 vakarasika
3 vataura zvimwe chete ndopa vakati ndaitotemwa nemusoro ipapo ndichitofamba netauro ndakabata musoro kudai. Ndopa vakanzi baba chirungodiwa kungoti hongu chete mwana uyu asi kurwara anobva apora. Ndikati uyu muprofita anorwara iro ari kuti handisi kurwara ini musoro uchinditema kudai. Saka baba vakangoti all right. Ndakanzonge mune chinhu changodzurika mandiri kunzoti ndafree. Ndichibva ndatopora ipapo kuedza kuda kunzwa kuti musoro uyu wanga uchitema sei zvakabva zvatopera. Vachibva baba vekudzinza kwenyu all right. Vachibva vanzi musaite 14 days musati maita mutambo uri kudiwa pamwana uyu. Mukarega kudaro kuseri uku zvamavimbisana nechiri paari zvakaoma hamuzozvikwanisi, anogona kuparara. Baba vachibva vati all-right, vakabvuma zvekuti zvidarike handiti. Right. Tabva ipapo 14 days dziye dzakabva dzakwana. Musina zvamaita. Ndakarwara zvekuti ndakabviswa mazino, ndine mazino 8 andakabviswa ndichiti ndikunzwa zino pamwe nzeve musoro pamwe ndibva ndabviswa mazino. Ndibva ndasangana nebenzi mutauni. Bvara nditi kwaiwe uri kuda kusara usina kana zino rimwe chete manje haufe. Chiri kukutadzisa kuti ugamuchire vekwako chi. Ndibva ndati kupenga. Kanzi gamuchira vekwako uone kuti upenyu hwako uchatambanuka sei. Saka ndabva ndanotaura kumba. Ndataura kumba bva vati all right tozvigadzirisa. Hapana angaita sei? Umwe nomwe aiti tinonamata. Iniwo ndichitiwo ndinodi ndinonamata. Saka nguva yakafamba. Nguva ichifamba kudaro marwadzo haana kupera. Ndairwara. Saka ndakanga ndakuita zvekuudzwa munzeve chaimo manje. Kunzi ita zvakati nezvakati nezvakati. Ndovhunduka. Ndogara pasi ndotaurawo kuti ndiwe ani uri kuuya munzeve dzangu. Taura zvakanaka ndikuzive. Ina handidi zvesatanism handitombozvide. Ndobva ndagara ndikangogara ndikati sendavarairwa. Ndaibva ndanzwa futi ndini ningi ndinobva kwakati ndakakura nguva yakati. Pauri iwewe une mudzimu une chipo chemweya mutsvene. Saka kumasowe vanofanira kuti chiremba. Saka kumasowe handina wandakaudza. Kwakauya umwe muprofita bva tanga wanditi chiremba. Alright. Kukonfirma chiprofita chaicho. Ndichibva ndati ndatozopupura ndikati zvamataura izvi ndakazviudzwa. But handinoziva kuti zviri kure bozi ndoziva kuti chiremba munhu wekuchipatara. 2 munhu anoita zvematare. Vachibva vasondidorera kuti aiyo pamuri muri dare. Mutori dare zvamuri izvozvo. Saka munofanirwa kuti munhu auya nedambudziko rake munomubatsira. Ndobva ndakatanga kuti auya nedambudziko riri rechivanhu. Ndaitopiwa zvekuita, ndaiudzwa zvekuita nezoti tora chakati nechakati nechakati uite so. Ndobva ndaita. Asi kuvanhu vese vandakabatsira handina munhu wandakaudzwa kuti ndimubatsire nemushonga. Ndaingobatsira nemvura. Ndaibatsira nemaoko angu nezvinenge zvichida kuitwa. Kana zvinenge zvichida kutsvagwa. Ndaibva ndamuudza kuti pari kudiwa zvakati nezvakati. Tobva taita izvozvo. Mudzimu wake kana uchibuda handina chandaishandisa chekuti tingati tinotora topfungaidza todi aiwa. Ndaigona kungoisa ruoko rwangu kudai. Ndikaisa ruoko rwangu ndototaura. Ndinokumbira kutaura nevagere pamutumbi uyu. Mudzimu waibva watobuda. Kana iri ngozi ndaitoiudza kuti iwewe uri ngozi. Taura zvauri kuda kuripiwa nazvo. Togona ita sei kufamba. Kana kari karanda ndatotaura kuti iwewe hausiwe mudzimu wandiri kuda kutaura naye. Ndine vandiri kuda varidzi vemunhu ndo vandiri kuda kutaura navo. Ndo mafambire andaita iwayo. Mataura wedre kuti kana uri karanda chi ngozi tainoiziva. Karanda mweya
wemunhu anofira mukati memusha. Munhu iyeye anogona aine uripwa hwaifanira kupiwa asi ahana kuzopiwa uripwa ihwohwo. Zvino kana mudzimu uchinge wakuuya, iye ndiye anotanga kuda unobuda kumberi. Zvoti munhu ukasazviona unogona kupembedza karanda ikako mobva maisa hondo mumusha. Alright. So tichibva ipapo tichazodzoka kunyaya yenyu. Takuda kudzoka pane nhoroondo nekuti taqualify kuona kuti makaimboita zvechiprofita, munoita futi zvematare, zvimwe chamataura chetatu matichi futi chamunoita kunze kwechiprofita matare. Ndinobatsira vane matare kumadziva. Matare kumadziva manjuzu. Alright, pakanaka. Nyaya yese inoda kuzikanwa neruzhinji rweZimbabwe. Ngatimbouyai pane yaBolt Cutter iri kupisa iyi. Ukaenda pama-comment section pari kutaurwa zvakawanda zvokuti Bolt Cutter akachinja kubva kuchiprofita achiuya kumatare nekuti akaona kuti pamwe ndokwakuita mari, kana kuti kwaakabhenga ari kuchiprofita ikoko aivhara vanhu achishandisa mweya yakaipa yekuromba, zvinova zvinhu zvakataurwa nemunhu ari pedyo naye chaizvo chaizvo, Prophet Dunamis, ex-husband yake kana tichitaura nemamiriro esituation iripo ipapa. Vaviri ava toda kunzwa kuti muchibatsira Bolt Cutter sekunzwa kwataita kuti mudzimu uri paari usvike, makamaona ari pastate ipi imimi? Kuuya kwakaita Bolt Cutter, ndine munhu wandaibatsira. Munhu wandaibatsira ndakamubatira dare rehanzvadzi yake Bolt Cutter. Ndabata dare rehanzvadzi yake, hanzvadzi yacho payakauya, ndakabva ndabata dare raBolt Cutter. Vakanga vafamba vese rikakuti ndiye akatanga kuuya ari 1. Akatanga kuuya ihanzvadzi yaBolt Cutter. Ndopandakamubvunza nyaya yehanzvadzi yake Bolt Cutter. Asi haisiyo nyaya yanga afambira. Haisiyo nyaya yanga afambira. Alright. Anga atoriwo nedzake sekuti musha mavo mune chivanhu. Alright. Saka ndamuudza akabva ati ndiri kuuya navo. Makamuudza kuti chii? Ndakamuudza kuti une hanzvadzi yako, ari kuti ndiprophetess, asi nhau iripo ndeyekuti mudzimu wemumusha menyu mimi ndo uri kushanda pana Bolt Cutter. Akati ndine hanzvadzi 1 prophetess, ndichauya naye muone kuti ndiye here. Ndo pavakauya, asi paakauya haana kuuya ega. Akauya iye, murume wake, nevanin'ina vake, naamai vake, nehanzvadzi yake. Vakauya semhuri. Right. Vauya semhuri. Bolt Cutter ndichibva ndamutaurira kuti mune zviri pamuri imimi. Ndakabata dare renyu pakauya hanzvadzi yenyu. Akati manje ini ndinonamata, ndifunge kuti ndinokwanisa kuita izvozvo. Inini handitoda hangu nezvazvo. Ndikati kuda kana kusada sini ndasvitsa mashoko angu. Bolt Cutter akati saka imimi muri kuti ini ndine mudzimu. Mudzimu wacho ndewani. Ndikati ndinokwanisa kuti ndiubuditse. Right. Ndikaubuditsa wotaura kuti ndiani. Ndichibva ndatora bonde rangu, ndichibva ndawaridza bonde, pandatora huku yangu, ndichibva taita zvatakaita. Nakuita naro kuti mumugadzike pari kukwesa prophetess. Aiwa, aida kuziva. Right. Aida kuziva chokwadi kuti inini ndinonzi ndine mudzimu, ichokwadi here. Kwaariwe kakarike kutanga achizvinzwa here kana kuti inyaya yakatombonzwawo nemahunga kana kuti yakatomborotawo achizviramba? Kurota airota, asi aizviramba. Alright. Nekuti nekuzofamba muchikurukura aizotaura kuti ndairota zvakati zvakati zvakati, but ndaingoti hope hadzina basa. Saka ndamugadzika paya ndaita chivanhu, mudzimu wakabva wabuda. Vana amai bva vataura nemudzimu uye chibva watoti ini ndiri kutoda doro
Hey. Wati ndiri kuda doro. Yeah. Inini wabuda udaro ndakabva ndangoti chi ndo zvataurwa izvi. Saka akazoudzwa kuti ndo zvaitika. Saka doro akatopuwa? Mudzimai wacho akapuwa? Nguva iyoyo papasina. Waitoda doro nengoma nembira. Ehe. Saka iye manyazi ina ndombo zvigoni. Ina ndizvide. Ndikati asi ndizvo zviri kubatsira futi chi vanhu. Alright. Saka vakazoenda vachibva vazoti ndishedza. Kuti madzimai imboya ikono bva ndaenda. Zvikanzi tafunga kuti doro riye rakataurwa tiri zadzise dzimwe nguva minyama inenge ichiitika nezvimwewo zvatisangana nazvo pamwe ndo zviri kukonzera. Chibva taita chi tagara pasi kwakuvanyorera list yezvinhu zvaidiwa kuti muite mutambo wacho. Tiite mutambo. Vakatotenga mombe yavo. Vakati mbudzi aite. Tiri kuda kuti paitwe bira rine mutsindo. Vatenga mombe yavo zvaidiwa pakabikwa doro. Ndikavaitira ndini mutambo iwoyo. Ndakatungamira asi paitovawo nemamwe masawira aivepo aionawo kuti zviri kufambiswa sei. Tapedza ndakati inini dare rega rega randinoita first ndinotanga ndatokwira gomo anditi tononamata. Kechipiri toita mutambo. Kechitatu tochenurwawo zvatabva izvi noti vamwe vanenge vachiti handisi kuda zvechivanhu. Saka inini ndinoti kana usingadi zvechivanhu tinochenura kumvura toenda tonojorodha vanhu. Ende kana chienda kujorodhani ndinotoenda nine vanhu vari kuma 50 something kana 100. Pamwe 50 kana 60 ndo vanenge vachipinda mumvura asi vamwe vanenge vakagara zvavo vachidi vachiona. Takabva taita seizvozvo chibva taenda kumvura kwedu. Tamumvura prophetess ubva vatanga kutaura nendimi vari mumvura vachitenda kuti mandisunungura ndanga ndakabatikana asi pari zvino ndakuchikwanisa kuchifamba asi vaitaura nendimi. Vabuda mudzimu uye takazodzokera kumba. Mudzimu uye ubva wataura zvekare tadzokera mudare nekuti ndine imba yematare. Kwakudzokera kwakunochipedzisa nhau dzedu. Ndikati inini pangu ndapedza. Vadzoka vanoti zvinhu zvakatanga kufamba. Vakatenga mota. Pavakauya pacho vanga nemabhenzi 2 neHarrier. Ndikanzwa kuti vatengerawo ambuya vavo, vatengerawo baba vavo, vatengawo rori. Life yavo yakuenda mberi. Zvakandifadzawo kuti zvinofadza kuti unobatsira munhu achiyambuka. Asi kubatsira kwese uko hapana zuva rimwe chete randakati kuna bolt cutter enda shandisa mushonga wakati kana kuti tora chakati ichi unochisa mudare mako ndo chichakupa mari kwete. Ndakangomubatsira semabatsirira andinongoitawo vamwe. Haana urombwa hwaainawo zvachose munhu akatochena. Asi nekuda kwekuti godo rinobata. Murume anogona kubatikana kuti mukadzi wangu ari pamusoro. But zvipo tinoberekwa takatosiyana nekure. Uye mumwe nemumwe ane mabatsiriro anoita. Kana tikati uyu aita mari nenewo ngatiite murombo anozobva kupi. Saka munhu achifamba nekubatsira kwaaita bolt cutter achibatsira aipota achindibata. Asi pakazoita nguva yekuti takatoita 2 years tisingataudzane tisingaonani. Pafamba makuwa murume wake
akanga amoti iwe wandidi kukuona uchitaura na madzimai kwandiri inini kwandiri inini ubva andiudzawo kuti mimi uyu ari kuenda kune vamwe vanhu achinobatsirwa achikutsoropodzai. Saka inini ndakangoti agana nguva yakwana achadzoka. Saka after 2 years murume ndiye akataura mashoko both sides. Uku nhamba anga atodilita kuna Bolt Cutter. Bolt Cutter akatozowana nhamba dzangu kune umwe munhu. Dzadilitwa mufoni. Kuti tichizobatana. Alright. Saka zvadaro pa 2 years Bolt Cutter akazouya. Akati ini ndiri kugara ndichikorotai. Saka ndaona kuti hazvibatsiri kuti ndiregere kuuya. Ndosaka ndauya. Ndokuuya kwaakaita. Akati ndiri kuda kuita tinoti tikaita mutambo tinofanira kuzoita futi matendo anditi. Akati ndiri kuda kuita matendo. Akabuditsa mari yake, akatenga mombe yake nehama dzake dzaivepo. Tikaita mutambo wekungofara. Mudzimu wake ukabuda zvekare ukabatsira vanhu. Muchembere na tateguru wake vakabuda vakabatsira vanhu. Kamuchiti vakabatsira vanhu kuti chaitwa ndechekuti kune varwere vanorwara, kune vamwe vanhu vane matambudziko avainawo asi asingazivi kuti zviri kubva kupi. Saka iye akabva avabatsira imomo. Ndikati inini ndombopawo mukana kune uyu ari kubatsirwa kuti vanhu vazvione kuti ane chipo chiri maari. Saka tadaro uyu murume uyu haana kuzviziva kuti aenda kunobatsirwa kupi. Bolt Cutter haana kunzi kumwe kwaakaenda. Aiuya kwandiri inini. Panyaya yemudzimu uyu aitoti kana ndikamupa umwe munhu kuti enda kuna nhingi vaitotaura kuti indinoziva imi. Kana pakanzi pane chakashata chandingaita ndinoitoziva imi chete. Ndo zvaaitaura. Nokuti nyika izere nemashoko ekuti Bolt Cutter akanoromba kuNigeria. Imimiwo komenti yenyu ndeyekuti chii panyaya iyoyo? Nyaya yekuNigeria vachibva ikoko vakaenda kuchechi. Matsananguriro akandiita vakaenda kuchechi. Izvi vakandiudza ndisati ndatanga kuvabatsira. Ndavaudza nawo yekuti makaenda kunze chii. Vakati hongu ndakaenda kunze asi takafamba zvezvekufarira kuti kuna profeti nhingi ndo maendera takaita kupi kunze. Ndikati asi pane zvakaitwa zvekuti munhu wamakaendera haana kuchena. Pane zvakaitika pamuri. Kusiri kuti makarombeswa but makanobvutirwa zviri mamuri. Simba riri mamuri ndo rakanotorwa. Ndo ratoda kuti ridzoke panzvimbo. Haisi nyaya yekuti akanoromeswa kwete. Asi kana tichisvika mukubatsirwa tofanirwa kutarisa kuti munhu ari kundibatsira hongu ari kundibatsira nemwoyo wese here kana kuti ane zvaari kudawo kwandiri. Sa zvitoriko izvo kuti munhu anogona kutora chipo chimwe munhu? Zviriko. Simba remunhu zviriko rinotorwa. So mamuri kutaura kuti pavakadzoka vakaenda kuchechi ndopamamasvika. Pavadzoka kuNigeria vakaenda kupi? Kuchechi. Pavakaenda kuNigeria vaenda kuchechi. Kunoonawo profeti. Tinei chiti kuna profeti nhingi vaitoenda kuchechi. Vadzoka matauriro avaita kwandiri vanoti vachipinda muchechi vana vesangano vakatanga kuita kunge vari kuvasema here. Saka izvozvo ndo zvandakatangawo kuona inini. Chibva ndavabatsira chikamu chipi ichocho. Vachizodzoka vachibatsira nevana vesangano vanga vamunhu ari vakudiwa nevana vesangano. Asi maonero anoita profeti Dunamis ndeyekuti
chakatiza vanhu ndechekuti vanga varombeswa kwete kuti vanga vatorerwa chipo, vanga varombeswa. Nawo inoitika ndeyekudai so. Kana sezvatiri panapa inini mukanditi handei kuseri uku murume wangu achisara panapa, murume wangu anogona kufunga zvisizvo. Saka tomboti haisi mhosva yake, akafunga nepasipo. Asi ine urombo handina kubvira ndahuona. Handina chandakaona kusvibiswa kwavo ivo kuti vasakwanisa kufarirwa kana kuwana chimwe chinhu muupenyu. Ndo chinhu chandakaona. Alright, ndangokuisai spotlight zvishoma. Ava vanhu vaviri, Prophet Dunamis na tomboti naProphetess Bolt Carter. Apa makakwanisa kuona kuti Prophetess vane mudzimu uri pavari, vakabatsirwa. Ko pana Dunamis makaonei? Pana Dunamis ndakaona aine matare echivanhu ekumba kwavo. Asi matare acho iye aiti vakazonoaitira kupi? Kumusha. Vainzi vakatozonoaitira kumusha, akabuda mudzimu ukataura. Inini handizoziva hangu kuti mudzimu here wakabuda kana kuti noti ine mafambiro andinoita ndinotarisa zviri pandiri kuita. Nekuti azobva vachiita sevanopesana pakutaura. Dunamis akandifonera inini achitokumbira kuti ndinotsvagawo kana muchiziva ndibatsirei kana kundirombesa chaiko maibros. Ndikati inini handiite izvozvo. Kanzi kana muchitoziva kune umwe munhu anoita sei anogona chaizvo zvekuti ndite mari, chandirodai mari, ndichibva ndati kwete. Inini ndikasiya munhu uyu achienda mberi, achiramba achindinetsa, achita da kurombeswa. Regai ndimupe kune umwe munhu, mba ndafonera munhu uya kuti munhu uyu ari kuti aroda kuromba. Ndimadzibaba munhu wandakamufonera. Saka iwe ngotaura mari yaunodi yaunokwanisa, ubva muti 1000. Saka Dunamis akazoti inini 1000 handiwani. Zvadii zvaita kuti atanga andigadzira ndozomupa. Ndo wakava magumo ekuti Dunamis andifonera. Right. Zvino zvaari pavari zvinezvi vachiri kutaura nyaya yekuti vanhu vanoita zvechivanhu. Imi muri kutaura kuti kudzidzira kwavo zviriko zviriko. Asi iye zvinezvi vari kutotaura kuti zvechivanhu hazviko, hazvina basa, hazviite, ndezvemanga-manga. Ibenzi rega ndo rinoti Mwari hakuna. Nekuti kana iwe uchiti hakuna mudzimu, asi kuseri kwevanhu uchiita zvemudzimu hazvina zvazvinoshanda. Nekuti ndinogona panapa kuti handite zvemudzimu ini ndichiita. Chandiri kuda kufadza nyika kuti handizviiti, but kuseri uku ndichingonozviita. Saka hazvina zvazvinobatsira. Izvozvo zvinenge zvakazara stereke kuna vanhu vari kuenda kuchechi vachizopedzisira pavanhu vano window dressing, asi kuseri kuoita zvemudzimu uzodzoka futi ukuoita zvechechi pane vanhu upfeka sutu asi kumachira muchinochira muchizviramba. Ndizvo chaizvo zviri kuitika. Ndiri kubatsira maprofita, maprofetes. Vanhu ivavo mafundisi vari kuuya. Asi chiri kuzoitika manje kana vakuchechi. Anenge atobva atorwa bute rake uku. Atokuudza asekuru wake kuti inini ndakuenda kuungano iyai. Asekuru unotungamira ungano. Tikazotarisa madheko avanenge vakaisa mumachechi. Tonoti machira ekumadziva arimo, machira evavhimi, machira ekuchechi. Kuchivanhu tinoshandisa jira jena, kunoshanda jira reblue, kunoshanda jira reyellow, kunoshanda jira resky blue, ari kwanditi reblack handiti. Reretso. Unowana ari mutemberi. Saka tiri kuwanda. Vanhu vazhinji vari kuwanda. Vanenge vachiti kana ndikakuudzai
kuti endai kwandakaenda muchechi munosarana hapana ka nekuti mwe nomwe achakudza chivanhu chake ka saka zvavanotoita ndezvekuti pavari kuenda vega panoungana vana vesangano vakuvaudza kuti izvi nzimu yakatukwa votuka handiti asi yekwake achinodi achitodzoka achinopembedza saka vanhu vanofanirwa kumuka voona zviri mberi Ewa, vanhu vanofanira kumuka voona zviri mberi. Muri kureva here mitakuda pekupedzisira panyaya yemubvunzo unoenderana nemhuri yaBolt Carter na Prophet Dunamis. Muri kukonfirma here kuti nguva yavakaita mari vakatenga motikari idzi ranga zviri shavire uvhimiwo rakanga riri kuti kumudzimai kuna prophetess haizi nyaya yekuti nekuti ivo vanopupurawo pavanhu kuti takabata mari mazuva takabata mari tikaita mota dzikadzara mayadhi tikaita sese asi anotaura kuti kuuya kwezvinhu izvi kwepfuma iyoyo yakaunzwa nekuda kwekuti takati anoromba kuNigeria. Dai yakaunzwa nekuti vanoromba kuNigeria. Pandakazovaona vanga vane nguva vabva kupi? Vabva kuNigeria. Vangadai vakangosvika zvinhu zvavo zvichitoita. Ipapo. Alright. Asi zvakazoita mushure mekunge ndavaitira zvaidiwa. Zvakataurwa nemudzimu pana Bolt Carter. Ukataura kuti handisi wenhando. Ndine upfumi huzhinji. Ukandigonera uchaona uchagara zvakanaka. Zoti dai pasina kuti mukati mevaviri munozoitikawo mhirizhonga dzinoitika. Kutaura dai Bolt Carter angadai ari pane imwe nzvimbo kana iye Dunamis. Nekuda kweshaviri riri pana Bolt Carter. Riri pambeto zvinobvumirwa kuti timbomesha. Imi maonera amakazviita makaona kuti raBolt Carter ndo rakanga richitounza upenyu muraramo yavo semhuri. RaBolt Carter sekugadzira kana sekutambira kwandakaitawo mudzimu kwaari ranga rakajeka uye ndiro ranga rine chivhumbamiro handiti. RaDunamis ina handigoni kupupura kuti rarine kushava kwaraita nekuda kwekuti handisirini ndakatambira. Inini chandakatambira chakachena ndo chandogona kupembedza. Hausi urombwa noti dai vakanga vachinzi vakaromba pandakasvika kumba kwavo inini vanga vabva kuNigeria kare. Zvekuti pandakazosvikako ndofunga ndakatanga kuvaitira munamato $38 zvinhu zvakatengwa zvakaita $38. Ndichibva ipapo ndo pakatanga kufamba zvinhu zvavo. Dunamis aitozviona zvitengwa zvinhu. Ndaitovaitira vese vari pamwe chete. Hatina chatakaita takawanda. Chatakazoita Dunamis asingazivi nekuda kwekuti anga asiri mumba. Mutambo wavakauya vachida kuitirwa waanotaura Dunamis kuti hameno kwavakanoitira bira kumamisha. Hana kumamisha kwakaenda akauya kwandiri. Akangodzoka kanodaita matendo. Ndingotendawo mudzimu yangu nekundichengeta nekundivhumbamira. Tibva tangoita mutambo vanhu vakangofara vakadya vakaenda. Haana kuromba kwaakaita. Tinotenda zvakambotaurwawo naSekurundudzo vanove sekretary wefinance wekuZinata. Tiri kuonawo imi muri kutitaurirawo zvimwe chete izvozvo. Tinotenda nekujekesa nyaya iyoyo. Tuchidzoka kwamuri muri kuita matare iwayaya uye muri kubatsira vanhu vanoda kubatsirwa sekutaura kwamuri kuita vafundisi nevanhu vakadaro. Vafundisi kana vachiuya kwamuri vanouya nguvai? Vakusendera usiku. Sori tiri kuvhura mafaira evanhu asi hatisi tiri kudzidza handiti ka kuitira kuti tisawande nezvinhu zvatofanira kunge tichiwanda nazvo nekuti kupota mbanje pachena kunosungisa handiti asi kusvikirwa handifunga kuti kunoita se kunosungiswa kana iriyo nyaya yacho. Zvino tinozotya kuti vanhu vanozowandei kana vachiwanda kana vachiuya usiku kana kuti hameno nguva yavanouya kana kuti vanongouya nemota dzine matinted glasses.
mafundisi anouya toti vanogara mudhuze vanotouya manheru zvekubva kuma 6 kusvika kuma 8 ikoko vari kurewo anenge ari kure anouya chero nguva yaada asi chinotodiwa kuitwa kana chiri chivanhu ini ndikatodzidziswa kuti munhu ari kuda kuitirwa chivanhu handitombotendereri kana kuwedzera ndinotoita sezvandadzidziswa kana achitonzi aitirwe munamato ndinotomuitira chi munamato handigoni kuwedzera kuti tora bute iri tora chakati zvinenge zviri maariwo ndo zvandinodi zvandinopembedzawo kuko ngatichiendai kune manjuzi ari kuhere kana kuti hakuna kune vanoti hako vanenge vasati vaziva. Unogona kutenga here shavi renjuzu kana kuti rine urongwa hwaro zvemasvikiro anoita mudzimu unotaura wega kuti ndoda machira aya neaya njuzu rinosvika sei unoziva sei kuti riri pauri? Maonero andakaita kwandiri inini ndairamba ende ndaitoti varoyi handidi kana kunzwa nezvazvo asi mushure mekunge ndazodzipwa ndakazogamuchira kuti regai ndimbozviteera ndione kuti tinodii tinosvika papi. Mweya yekumadziva hazvigoni kuti unge une mudzimu usina sawira. Patinenge tichiti vashavi ndo vamwe vevashavi vacho ivavo. Haisi yese mweya yemadziva yakashata. Imwe yacho yakatochena yakanaka. Asi ukanzwa ndichiti inini ndine manjuzu ari pandiri ndine njetadza kutaura. Ndinenge ndichitadza nekuti ndine ndichizvipembedza zvisizvo. Mweya wega unofana kuzviratidza. Vamwe vanobva vageza vozora voita mafuta ekuzora kuti vatsvuke kuti anyatsobuda njuzu chaiyo. Asi kana vakazoiswa pazviri ndifungi kuti zvino vanomira nekuti zvinhu izvi kaizvi asi zvinhu zvekutamba nazvo zvinhu zvinotyisa. Zvinhu zvinotyisa zvekuti kana ukasvika pamvura uchiona mvura ichipatsanurika ichienda rovhurika kudai mvura yomira mudenga pakati apo wotosara uchiona kuti iri jecha iri. Kana uchizviti ini ndiri manjuzu uchiona zvishamiso zvakadaroka handifungi kuti unopamira ipapo. Ina hangu handikwanisi kuzviti ndine manjuzu handigoni nekuti zvandakaona nemaziso angu zvekuti hanzi hadzioneke zviya aiwa kuna vanenge vasati vadziona ende kana ukazoiona kana wanga uchizviti ndine manjuzu unogona kunyarara womirira vamwe kuti vakuti manjuzu. Mweya iyoyo haisi yekuti hanzi ndinozviti ndozvitengera machira nekuti ndine manjuzu. Unozvipa mhepo wozvidhonzera mhepo dzemuchadenga umu dzakaipa dzinoonawo pekugara kana kuti dzadzingwa uko. Mumachechi vanenge vachiti Holy Ghost fire mweya ichibuda handiti iwe wobva wati ini ndine manjuzu angu iyo mweya iri kutsvagawo pekugara inobva yati pfe pauri. Saka handioni kuti munhu azvipembedze ega kuti ndine manjuzu. Handizvioni. Isusu toda kunzwisisa manje kuti muri kubatsira tichipedza huruku redu yanhasi ino yekutanga. Imimi muri kubatsira vanhu matambudziko api? Nyaya yekusvitsa tainzwa muchingoti ndakazomusvitsa mudzimu ukazobuda uko takunzwa uko. Zvimwe zvamuri kubatsira nazvo zvokuti mumwe munhu ari kuona zvinezvi paSly Media TV ane zviri kumunetsa asi kwamuri ingori nyaya diki diki ndedzipi idzodzo? Ndinotanga panyaya yemidzimu iyoyi zvinhu zviri nyore kuti kune vanenge vanetseka atindaneta anogona kuuya ndomboshandawo naye. Kwete vane matare ekumvura iwayaya kune vatengeswa machira
vamwe vachidyiwa mari ndinenge ndichiti vanogona kuuya. Izvozvo handitarise kuti munhu akaita sei, zvinozviita zvega munhu akauya. Kana vane matambudziko ekuti pane vamwe vanoshandira vanhu vakaromba vobva vaiswa mupinzwa mumasatanism asingazive, zvakaita seizvozvo ndinobatsira zvakare. Koitawo ngatiti mazuva kuri kunetsa kanyaya yekunzi pachikoro apa vana vari kumanifesta, inyaya yamunobata here kudare kwenyu? Regai nditaure ndichiti ndine mwana akatomboya achisvika pandiri mutema mwana, but akasvika akanaka zvisingaita, aine kamunhu karefu kuita kamurungu chaiko, asi tisingatarisa ainditiza. Mwana iyeye anga ine satanism, angapuwa ring kwaaishanda achibva anzi agare nayo pai. Saka iye akazoibvisa akati yakanyanya kunaka, regai ndiise putire, ndiise pai, ndiise mubhegi ndozoipfeka nda weekend. Paakazoenda mumba akaona monaki razara nyoka. Saka akabva angozvuva, ndakakwanisa kungozvuva kapesi kaive nefoni nhamba, ndokaakakwanisa kutora achibva atiza. Yaive unotoni bva afamba netsoka kuuya kukuwadzana. Pakauya kukuwadzana, ndinoti pakauya kukuwadzana akauya kuchechi kwavainamata, akambobatsirwa asi zvakaramba. Achibva azouyiwa naye kumba. Pakauya kumba ndakavati koimondiunzira munhu akufa kudai, anga kutodhonza mweya. Vakati ndozviripo izvi. Asi chakandishamisa, ndakangokwanisa kumuti muka pawakarara handei ukuyo. Vakati afambi, ndikati handichatauri nemi, imi michinyarira ndite basa rangu. Ndokuchimumutsa, amuka akafamba, akasunungurwa akatozobvunza kuti kwenini ndasvika sei kunoku, ko ndandiri kupi? Ndokuchimutsanangurira zvese zvakaitika. Akati zveshuwa ndakafamba ndakadai, asi ndakapuwa ring namadha wandaishandira ndikanzisa muchigunwe chenamba 2 ichi. Ndichibva ndaiona kuti inogona kumarika, regai ndiichengetedze ndizonoshainira vamwe kuweekend. Asi ndakazowana makazara nyoka. Saka izvozvo zvekuti vanhu vanenge vachimbosangana nesatanism, zvinongoda kusimba chete, woenda wonodi unobatsira. Nyoka dzakazoenda kupi dzazara mubhegi? Bhegi rake akazoriunzirwa, rakatozoita zvekuuyiwa naro. Achizotaura kuti ndakanga ndanzi ndiuraya amai. Saka anga akaisa ring muya muine bakatwa, banga ranga rakaiswa imomo. Chibva tangoritora ubva taripisa, akati aiwa hazvina kana basa izvi. Nyoka dzazisimo? Nyoka mamusina. Alright. Asi anoti yaitomumonera usiku. Akaita 8 days ichimumonera ichimunanzva. Yaimunanzva pai? Mwiri wese, hanzi ndainanzva mwiri wese. Anoti pakurara, hanzi ndakafuga first day akanzwa kurema pamusoro. Ichimuremera ndopakati iwe sebera uko airara nomwe mwana wamai vavo. Afungudza kuti munhu. Hanzi saka ndakazovhura musoro, kuvhura jira kwakuona inyoka. Hanzi nyoka yaitanga kundibvisa gumbeze riri. Hanzi ndikwakutiza oenda mudining. Aenda mudining muya ndopakanosvikogara pasofa, kudedzera hapana kana munhu akamuka. Hanzi saka ndaizopera simba yotanga kumunanzva kubva kutsoka uko. Hanzi yanga ine fesi yakaita kunge yemunhu nerurimi rwakareba, ichindinanzva mwiri wese, yomonera, yobva yamusiya kudzokera unorara. Saka izvine zvaari sei upenyu hwake? Yezvino ari right. Alright. Ndezvimwe zvamunobatsira tichipedzisa chirongwa? Zvimwe ndinobatsira vana vanenge vachinzi vane matambudziko sezvinonzi hakuna nhova kuchipatara. Asi inini ndinoti nhova iriko. Ndinobatsira vakazvitakura, ndinosunungutsa, ndinouchika zvakare. Asi ndinouchika nenzira dzakasiyana. Zvandadzidziswa ndozvandinoita panguva iyoyo. Panguva iyoyo. Alright.
Tinotenda zvikuru. Vanenge vachizokudai vanogona kukuwanai panhamba dzipi? Namba dzangu i0776 153 187. Mashoko enyu kune ekupedzisira kune vanhu vanoti hazvigoneke kuti uku uite zvekunamata uku uchiita zvemudzimu, ndeyekuti chi? Ndinenge ndichiti vataurire vanhu chokwadi kuti ivo pachavo vari kutanga vatombokudza rekupi rekwavo kuchivanhu vozouya kukereke. Saka ngavarege kurasisa vanhu kana achiita zvemudzimu, mudzimu uchikumbirirwa kuti azonamata asiye zvemudzimu, ndo zvavanokwanisa kutaura. Asi muri kukonfirma zvinogona kufamba pamwe chete? Ini ndiri kufamba zvakadaro, handina dambudziko. Ini ndiri kufamba zvakadaro. Chiprofita chinobuda, manjuzu anowanikwa ipapo semasahwira, matare ndiri kuitawo zvekare, zvinhu zvichitofamba, upenyu huchiendeka. Bhaibheri rinotaura kuti vanorasika nekushaya ruzivo. Tiri munguva yatiri kuona zvimwe zvatakambenge tisingaone kare. Iko kusangana akasike kutanga chitaura nyaya ipanapa. Kune vakati kuti vari kumhanya nenyaya idzodzi dzekuti vanhu vataura kuti aiwa zvinhu izvi zvinogona kufambidzana. Vanotaura mazuva ano vangoti dzangonharo chete asi zviri possible kuti munhu ange achiita chivanhu uko achiita futi chikristu. Vamwe vanozopinza futi nyaya yekupambwa kwatakaita nevarungu zvisanganisa ipapo zvibhedhenura. Vamwe vanobata vachiti mishonga chaiyo iyoyi. Chikonzero isusu takazonzi nevarungu tisashandise mishonga inyaya yekuti ivo vaida kuti tigozopota tichiimpota mishonga mimwe cheteyo kubva kwavo. Nanhasi uno kuti atasa Ministry of Health inotori nebudget hombe rekuti tinonzi mishonga mafamasi nemahospitals hamuna. Isi tine masango akakura zvekukura zviya kupfuura nekuwanda kupfuura mafamasi ari kutumira zvinhu muno munyika yedu. Vamwe vachitaura kuti yanga iri nyaya, it was a business idea yekuziva kuti tikapwanya zvavo zvechivanhu vachapedzisira vakutenga zvedu. Tikavarambidza kuridza mbira dzavo vachapedzisira kutenga makeyboards edu nemagitare edu. Ine ndo zvichiri kungoitika nanhasi. Saka tiri kuti ngatipadzidzei mazuva ano, ngatimboedzai, ngatingorega kungooma musoro kungoita nharo tisina information yakaita yakakwana. Let's allow debate in churches, let's allow this debate anywhere else. Ini ndakamboitawo producer wembira. Ndakatukwa zvokutukwawo zviya kumachechi uchinziva uri kuita zvemadhimoni. Tikabatsira vanhu vakawanda vakatokwanisa kurekodha maalbum avo. Iye zvinezvi takazoona kuti mbira dziya nekuda kwemaprograms ataita ekugeza pfungwa dzevanhu. Iye zvinezvi kana mbira dzinodzwa muchechi, kana vaimbi vegospel vanotozikanwa vanafungisai, vana Pastor Charamba vakudziridza. Asi panguva yataiita maprogram iyoyo pekutanga hakuna vanhu vaigona kutenderwa kuti vapinde nembira muchechi. Saka zvoreva tiri mazuva ekuti taakuvhurika pfungwa kuti chinhu chatairambidzwa chimwe taingorambidzwa nekuda kwekuti vamwe vanhu vanga vaine zvinangwa zvekukudza ministry dzavo asi vachitsikirira chivanhu nokuti vaiziva kuti zvikakombita pamwe zvavo zvaizoita zvaizodyiwa muChampions League. Unotsingwa kuti udone kuita kuti mumwe agozogohwesa. Zita nonzi Sylvester Tapfumane, nhamba madzona dzagogo vane matambudziko avanga vachitsanangura makasununguka kuenda kwavari chero nguva. Bolt Carter haana kuromba sekutaura kuri kuita vanhu vari kuenda vachikonfema. Nyaya dziri kungoitika idzi dziri kungoitikawo zvadzowo sekutaura kwevanhu, asi ndo chokwadi chiri kuenda chichitaurwa. Kungozvirambawo pamwe dzangowo nharo. Zita nonzi Sylvester Tapfumane, simbi yebasa paSly Media TV, maita basa.